Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sekuru achapula makati zvenyu. Alhamdulillah ngoma Robin ndinosimba chaizvo. Handitika. Ndiri kunzwa voice riri kuenda chikosoro kana kuti kuimba mabira kana kuti vazukuru. Apa ndingati ngoma Robin ndinezororo. Ndaimba pabira. Remuzukuru. Tapedza bira. One day kurara. Bosi takalala na 12 o'clock kumasikati. Kuchimuka kuseni kwemande ndasumuka kuenda kushamva nekubindura. Ndobva ndarasika ndiri musango ledombo shambo zenzira dzekudimbo. Oh, makaenda nei. So ndadzoka neikoko saka tazoti atazoona tamudombo shawa. So kubva mudombo shawa kuzopinda mutaundi. So tichitsvaga zvandane nchida machira mamwe aidiwa nevazukuru. Saka voice aibira nokuti munoona pane tikabira unoda kuti bira remuzukuru usimbe ndiwe munhu ari kuita kuti handizozivi kuti tinozopera nei kozi time iyo yanese ngazoona saka alhamdulillah ndinoti aiwa bira razokufamba kunge nhasi kana foni hadzina moto apa tikusvika magesi hakuna vazukuru ndozvati vari kutopopota hapana kumira musha saka ndongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vanotidzura nyasha. Handitika. Aiwa ndizvozvo kutaura sekuru kwakanaka sekutsanangura kwamuri kuita kuti pabira munenge makadzima foni bira richipera ndokumukirawo futi makananga kubhindura. Ndinoziva pane pamakatombofonera muchiti muda kuenda kubhindura mukatozotadza kuenda nemvura yakakudziirira muchipedza bira ndokuzoenda. Mvura iyo iye ndatakamanikidza. Mvura iyo wallahi taita kunzvimbo kwacho kwatakaendeswa vanhu vemuno muvazukuru vangu vane dambudziko wani vanoti kuti sekuru nzira yacho inofambika nzira kuenda kumakuwa kumarobi kubva pana pameno kunosvika kwese tizvaitakazoa kuti vakabudza chokwadi hamuyi saka motikari kangu kadiki kanofamba mumauswa kabva kachona motikari so chinhu chatitorera time tachonerwa nemotikari tiri musango hapana kana trakita hapana kana mombe apo muchibani mataendesewa saka tatora 3 hours takamira tiri akomana kuedza kusumudza motikari saka hapana chakanaka. Handitika. Aiwa chero vazukuru vanenge vachizvinzwa kuti no sekuru havangogara mudare vanotobuda vachinobatsira vazukuru network igonetsa mafoni agoita sei agoperawo zvakare mabhatiri nekuti mabatsiro amunenge muri kuita mumwe muzukuru ndo mabatsiro amuchamuitawo iye ndidare rake kana makuti anozozvinzwisisa amba zviri unoziva kuti ndikasangana naye mameseji kuti sekuru mandiregerere unoti ndifi iyeyu manje tingati ndifunga kana kuti 2 weeks kana 3 weeks saka unosvika pakunyara muzukuru akupa mari saka ibo kuti urege kumuperekedza kuti uende kurege kuenda kumusha kwake azviite mari akupa handiti saka mumwe anenge apinda achida kupinda mumatare sezvo zvakapinda mumatare achada futi dare rake pamwe rinenge richiti tiende kumusha kwake saka vazukuru vese nongo vakumbe kuti alhamdulillah ngandiregerere ino inguva yekuti vasatsamwe inguva yeramanzani ngavasandipoinguva yeramadhana handiti ndakatosangana nemumwe muzukuru wenyu akabva kuamerica uyuwo zvake akati unosimbopopotaka uri kunzoko asi ndane mazuva ndiri panapaka zvandiri kuona zvichiitika panapaka regai sekuru vatadze kubata foni akati handi mazviona zvakati wega unongonyara kuti asi muri muenda yamutuirena vanondipopotera but chekundipopotera chacho ainini handitsama nokuti ndozvipo zvedu ende hakuna tateguru wandakaona achichitsama inyaya yekuti foni inodairiwa nokuti iye anozonzwisisa kuti pari pane pressure munoona kuti foni tinenge chidera kana kuti kudaira vanhu 500 iwewe uri kuti zvangu ndozviite kose mbi yako ari paground handiti. Aiwa tinotenda sekuru ndiri kuona muzukuru wenyu wekuti ndakaromba zvandinetsa nhasi adzoka ndizvozvo inini ndakamirirawo semunhu ari kusvika tasvikidzana ini ndichida kungoziva kuti iye semunhu akabata iye ndiye akabata ini handina kubata mukomarobi ini ndiri kubva mumatare saka iye ndiye akuya nemukwende dzake kuti ndinzwe kuti kulomba chii isusu tinosangana nazvo mumatare but nhasi unotoona kuti mugende akalomba kusvika pakadii alhamdulillah. Handitika. Makadi yenyu baba tiripo isukuru isei kwabviwa ko mazuva akati awandisa kana manga mati ndipei mazuva mairi kana matatu zvino asi tatita kana svondo nehafu zvaitika ndichokuda iso zvaitondinesa kuti ndizvibate saka sekuru vanga vandipa zvokuti kuno kuzvibata zvine padhuze saka magezi ari ndasingararomba taiti unetsana masingararomba nokuti chapedza vaida kuti chitondirwisa kuti ndichibata saka menoti
pandakazongokuti sekuru zvakandipa zvinhu zvakandagadzirisa ndakachiona chakareruka but pari kwachasina kunyanyoreruka chaitondityisa nokuti chaida kugara chida kutondiuraya inini wacho saka ndakatozochibati musi wandakachibata ndakabva ndatotora chimwe chinhu ndachisungira imomo ndichifunga kuti mwe musi ndakachibata pachaenda saka pachaenda pachoka mama asagarike mama akutonetsana nacho saka musi wachakazoti mama akunetsana sei mubama chaida kutonduruma okay saka ndabva ndagaya kuti sebo wakati mushonga unoshandisa soso ndabva ndasaizvozvo tikabva chauya nezuro mani vandachibata ndaida kuya nacho nezuro wacho pandakatya kuti ndakatokisiya ndachibvarira mumba chiito nyoka yangu yacho okay ndabva ndati ndiende nayo nyoka iyo muroti mwese ndatoya hangu pandakauya chiunoushingi panini mwoyo wangu wanga asingadi kuti ndisvike nacho mofu saka ndauya nechokudaro nemvura nemushonga ndabva ndabata kudaro chakatombondidonedza ndakatomboti zi ndakaramba ndakangoshingira ndakangobata ndiri ndega manje apa ndoita se ndakati apa ndourayiwa nechindichi ndachibata kudaro chaitonetsa kana nhasi papapa chikutoshupa chiri mumu chikutondishungurudza ndakona muchitopinda pagedhi ka makatotakura bhegi renyi ndakati murume uyu handingamutakuri pana ndikutaura chokwadi sekuru pamberi pemwari nevanzi vangu ndavaona vachitopinda ndakati handingavatakuri nekuti ndakamboita imwe incident yakati ndakatakura mumwe munhu ndofunga muchiri kuiziva sekuru ndakakufonirai muri paHarare hospital ndobva mati ndiri pano ndikati handinotone munhu wandinayechi mumota saka wandoda kuya naye ikoko imi muchingopinda mumota akabva manifesta ndakati dai ndakandinde kubva ipapo sekuru ndikaendibva ndataura nevazukuru venyu vachinzwa handitakure munhu ari kuuya kumatare kana ari kubva kumatare ndofamba ndega nekuti ndakabva ndaita chidzidze ipapo zvitotana notakura n'anga yayo bosi saka pandatovaona kana vandati nebhegi iro nekuti pati takapedzisira nyaya yacho kuti ndinopaziva saka madaro kuti machibata mati mapanga pasingarariki mamuchirara kupi ndakurara kubva ndakurara kubva mabva asingavhari nokuti moyo hama musagarika nokuti ndizotakura dende randaritadza nokuti ndada kurisumudza dende racho rinoropa raramba kusumudzika nenhau kuti tange zvidhina tange hamino chimwe chinhu kuti bata kana kungosiya kumba kuti ndakadza kuritakura dende rine ropa rano revana ivavo hamuna kupataura zvonhu zvakapera patakasiona zvacho vasingatauriki nahwe kuti chi ndanga ndasina zopfungwa dzangu dzanga dzakuita sei dzanga ndakutanga ndakupenya kutenderera kusa ndashau ndozvitaura sei zvanga ndakungoremerwa nokuzvitaura zvinhu zvacho saka marerukiro handi padenda rine ropa revana zvaifamba sei dende raishanda sei dende ndaishandisa imwe nyanga ndaishandisa yokuti yakatunga neiyo nyoka yangu yaiti yakatunga yobva inesa ropa chi mudende muyamwe saka ropa rinenge izita basa rei ropa iri ndokuti pandaitora ropa rei ndopadaita mari dzangu dzese dzandaida zvaiva zvaungana konyoka nyoka iyi ndoendudza zvokuita kana kuya nemari yondiunzira pandiri ndokana ndine mari asi naibaba ko baba munini makavauraya sei baba munini wakatungwa nenyanga iyoyi ndiyakavatunga saka makuda kunouraya apo munopafambisa sei ndikadada nouraya manje ndoitodza zvokuita kuti nhasi uyu hafani kuti ridoke asina kufa munii ende zvaitoitika zvesho saka anoda kuenda kuvana tisati ndozoenda kuna baba munini vana imimi vana ndevenya ndevangu ini makavazvara muchida ndichida ko pakuzopa command yekuti uraya uyu chichi munenge muchifira sei neni ndakatorerukirwa ndichikuda mari chete vana ndasina shungu nazvo chandaida upfumi chete ndozvandaizviitira izvozvo parufu motochema hatisingasviki zvima musingasviki asingasviki ndaizosvika nhamo yapera munauyu kuhama maiti chii musiri parufu remwana wayo ndaitotsvaga minzi kuti obuda kutoenda kumwe kuno ndotofonwa ndatoziva kuti nhasi akufanira ndatokwira kutoenda maitoziva kuti ari kufamba maenda ndobva ndaenda ndofonwa ndiriko kuno ndichauya moti itai basa imimichi imi ana baba munini muri kweko mwana ndewenyu muzongoenda paguva remwana saka pana baba munini ndozvamakaita futi ini zvandakaita vanga vakutadzirei vana ndevenyu kubaba munini
vamweni vangafamba tazvina basa vachingoti mari dzakuita sei ndakati ora ndichakugadzira saizvi chemwoyo mangu vana vaitira saizvozvo nhasi mawemega ndakandika mudzimai makamudzera kuti handina kutomudza asi toziziva kuti ndakaibata nokuti mudzimai ndakabva ndamutuma ti kuenda kumba kwamai vake baba iko makamutuma kuti enda kumba kwawo enda anzi kudiwa kumuchabva aenda masaita zvinhu zvamundika saka manje dende richava sei dende sekuva kandibatsira nogona kuyana kwendirisumudza rikusumudzika ndikuita riri kurema kudaiso ari kusumudzika kuramba rakangogara pasi rakange rakanamira pasi kutaura kuno kwatiri kuita hapana hama yamati maudza hapana asi munhu anoziziva ari imwe hanzvadzi yangu andisingandwarai naye anoziziva kana kumufonera anogona kuzvipfuma kuti anoziziva kuti hatisi kundwarana nendai nendau izvozvizvo angoba kwandakaita ndipe nhamba yake kumufonera bhozi ndikufunza kuti muri kupenga inga kuti muri kuda kuti nyepera aiwa handisi kukunyeperai handidi bhozi mibvunzo yangu ka musasvedzere nhamba yacho ndiuyewa mundipe anogara kupe hanzvadzenyu utadzenyu nogara kuchitongoisa akazviziva sekuti makabata akambozvifambirawo wakambozvifambira mabva akudzwa ndivitse right azimaya noitatenda alright imimi sene menyu munoziva kanti baba baba tinashi batinashi baba junior alright hello vanzvadzi makasimbere tiripo ini ndinonzi Robert ndiri mutapo wenhau ndine hanzvadzi yenyu baba junior vantu baba tinashi mavaziyaka handiti vauya kuzopotera kwandirika kuno hanzi ndakabata ho saka kusaka ho ndinaye kapana panhu saka ndiye ndatoti kana iwo wakaromba zvechokwadika ndipe nhamba dzehama dzako bhozi ndiri kufungidza kuti pamwe wakupenga aiwa ichokwadi handisi kutoziva kutoti ari kugara kupi kana kuti ari kuti nditora hanzvadzi yacho yekupedzisira mumba mamedu izvozvo ndikutoshambudzika muri kundudza kuti ariko inga zvakatooma nhai imi makazviziva sekuti akaromba takangonzwawo zvingonzwa akaromba haini kwandiri atotaura ega kuti ndakatoromba zvoti pandiri kutotaura naye pana pari kutotauya nenyoka yake nhai imi inga zvakatooma nhai atoti ndinotone nyoka yangu yanditori naye panapa yandaituma mabasa nekundigira mari nekukanganisa magariro kumhuri inga zvakatooma inga matotudza zvishamiso nhai mwari chingava chishamiso handiti ko makatongomburudzwa here kana kufamba mukamubata kuti akaromba aiwa tatoshandisika kakuti hanzi atone nyoka yaatouya nayo iko inga zvakatooma ndichatozowa mweya kuti ndo zviripo ndozvi muda kutaura naye ndipe nditaure naye taurai naye hanzvadzi atete halo ndikukunzwai hanzi watenda nenyoka ikoko naye hanzvadzi ichokwadi ko uri kugara kupiko naye hanzvadzi uri kuwanda achigara zvangu inga zvakatooma naye hanzvadzi yangu wapefoniwa nditaure navo yes vanzvadzi halo yes ndataura naye hanzi ndatoya nenyoka yangu hanzvadzi inga zvakatooma handiti ka
Saka regai timboona kuti angabatsirike sei kana achinge apedza zvinhu zvake, nekuti sekutaura kwaakateta anotota kuti vemhuri vangu havasi kuda kundiona. Chokwadi hapana tomboda kumuona vehama tese kana izeni kana baba, hapana kuda kutombomuona veukama tese, asi kana nehama dzese izvo zvekutaura kuno. Anototaura kuti baba munini wakafa ndindakavauraya. Chokwadi inga zvakatooma. Anototi akaenda neshamwari yake kuchipingewo kwavakanopiwa zvinhu zvacho, ndobva zvatanga kuita mabasa avo, ndiye ndokutanga kuita tumari. Chokwadi mari akanga atorinayo zvishuwa chene nemari zvokusingatomboita. Ndo zvaakatomboita izvozvo zvishuwa, akatomboita mari yakanga isingatoita. Izvozvo chokwadi. Handiti ka? Aya vanzvadzi, ini ndangotiregai ndisanokutaurirai nekuti ndamuti aiwa nyaya yako yauri kutaura ndainzwa ka, asi ndinogona kusangana nevanhu vanenge vachindinyepera kana kuda kundiedza kana kuda kunzwa kuti handiti. Ndoba ndati kana paine hama yako 1 ndipe nhamba yake ndimufonere. Chokwadi chokwadi because baba ndiwo wasara, mai wakashaya. Saka baba vari kupi? Baba vari kwaMurewa ndokwavari. Handiti ka? Alright, regai tione kuti angabatsirike sei iye, kana abatsirika achakufonerai, kana baba vachida kuzosangana nesu tozoona kuti azvarwa pasva here mukomana uyu. Ndatenda hangu tete. Pakanaka. Baba Jini. Saka muri kurarama sei? Mofu. Takamirira imi. Muri kurarama sei Baba Jini? Mukati meupenyu wenyu so. Kuramba tokwava kutondinetsa zvokudarikidza, saka ndototi pandapera kuona sero nakabatsira kumwe zvakadzoke upenyu hwakanaka. Saka mabatira amakaita nyoka pamakaenda kuchipinga ndo mabatira amazoita nasi? Ndo mabatira ndaita. Kudonetsa pakudonetsa. Saka kuromba kwakaipa kwa? Kwakashata. Asi kunombonakidza paoneta mari? Unenge usingazoi zvichazofamba sei kumberi. Unongoti hazvirwere zvantukira. Watozozoi zvinozopedza hama umberi. Saka hama yenyu tate yenyeurira kai muchaita sei manje kana muchinge mabatsiro panapa? Ndinoda kuti ndovakudoriregerero. Ndakakanga ndakazviita zveshoma. Hanzi baba vari kukuonai? Havatodi. Havatodi. Hantoendi futi kumusha kwachiko. Vanhu vadaigara nasingaudzi. Ndazwa kwaitoti hatizoziva kuti ari kugara kupi. Imuchigara yenyu nenyoka ndo yanga yahama yenyu? Yanga hama yangu iyoyo. Sekuru mamunzwa muzukuru wenyu? Nhanzi itori mubhegu. Isusu mukomarobe tinopa munhu mushonga kuti hondo dzake atipedzi. Saka baba Junior sekutaura kwatakaita patichibvumirana kuti kana munhu tamutemerera mushonga tikamushandisira mushonga wedu chinhu chake chinomunesa iye. Saka isu toda munhu anosalenda. So kana akati ndauya nenyoka ini ndinoti uroyi asati asiya. Because auya nenyoka mudende une ropa uri hanzi uri kuita unga wakanamira pasi uri hazviite nokuti ichocho ndo uroyi manje. Iyoyo ndo uroyi because mukona mukomaroba kana chinzi achapola vanorapa. Ndinooneka ndichibuda pamidhia nemishonga. Akauya nekanyoka ko ini ndokusikana nakweri inini ndinoda mudende. Hanzi kararamba kusumuka. Ndatiti kuda chi? Mudende. Nokuti mudende ndio vanhu. Andi ichi chitumwa kaichi. Hatisi kuda chitumwa isu. Chitumwa chakauya nacho yenga silent. Touraya, topisa. Andidika. But chitumwa uyu ndo uroyi uyu. Pokuti munhu akafa, unotaura nacho kuti ropa ndiri kulida nasi kana tumangwana. Anditi zvakafanira kuti munhu akagara mumba makare zvidhoma nezokwamba nechi anditi but chikwambo ndo mushonga chidhoma kamwana anditi chidhoma akafanira kuti munhu kana ane imbwa mungataura kuti kuti ungakavhime nakutu kana kuti munhu anovhima namai wemba
isusu tikuda imbwa yacho Ngoma Robert wallahi ngati winzire imbwa motomubatsira iyo imbwa ndo yatari kuda izi tubakutu zokuti akagadzira neuyu kanofisuka kuti aiwa tiri kuda chinhu chine uzamu ichi chauya ichi aiwa hatuna basa uku ndo kunonzi kuturayana Ngoma Robert ndo kunonzi kuita se kuedzana kuturaya kuti ngangani kuti ichi isusu zokuti anzi chiri kunamira pansi kureva kuti ulo uchiri kumnakira kawo saka aichitora sei kuti icho chichi aiwa iye ndiye chake kachinhu ichi ko kana achida kujama nditi anochituma saka adi kuchituma futi kuti uya kuno tiyete baba Junior kwasara dende nechi dende chete konyanga nyanga ndawaya nayo sekuru zvinhu zvichatitunga muno aiwa hadikisatu titunge ndo basa lacho ka okay kana akutaura kuti nyanga uya nayo yabheta osati saka umauya nenyanga nechi nenyoka yake ane nyanga nenyoka yake sekuru ndakuzvisiya kwamuri ndiosuduruka bofu uyamugarire padhuze tola jira reblue kana rewhite asi reblue nera red nela black la black igara nera padhuze mofu haona kugara kure ina makumboka haona kugara kure mofu tola jira na red ilo munomonera jira na red ilo isu kuromba kwakasiyana nekusva nekutenga uya ana kuti akatolombera saka kana munhu akalombera zvinhu zake handiti isunge so mofu kuchekere so kukrosa kunge mukadzi wakuZambia kana wakuMalawi kana wakuMozambique jira la black ruku chitola so tola mshonga uyu wazole moko babo amuna mavutana tola jira la black move saka iko kwamunonoromba ikoko zviri kuita nasekuru zvinhu zvemishonga ndosava vanenge vachitawo so izvozvo zvakasiyana vanoita ivo vachiita zvakaita zvakati sati ichingotenda chizvakuti ndiyo inenge anzi ndiyo pasipoti yako kuti unotoka simba yana yako isa tina kusimba kana matinoda tosimuka isajira leblego isai padhuze nani baba basi oyo ndotore mshonga zone maombo nemako pokutai baba kuti lino dabwera kakupereka abwera unopereka kulapa kwanga konse kwamukotse zimene ndinapanga zonse zvese mapanga zvose zindikhulukire kuti zonse zimene zochitikazi zifike kwa inu sindikuzifuna ndazikana lero mmanja mwachabola ukachisi mwachabola tola imvula imuise padhuze ndagarira kuri se tola uyu ufukidze jira izi la ujeni la black izi la basi akusi kuvhima kawo makavhima muri ikapera asundika kuti abate mushe zvinhu zvavo ndazitoda zvinhu zvavo pajira
mufu mulimba lero bamene kuthandiza nakwira nyanga amapereka munthu yeso tinalwere obva uda kurapiwa manje tikaita ntchito yokwirana ni nyanga ikhani apo tione tiyambe kuti kumbira ibhegi lenyu ndoya maitume ndio chukua manje Kongo. ndio mlikatundo mene Eh. ndio kako nyanga yako zina lake ndani nyanga yako zina lake ndani agonda zita rakabva kupi zero Ndakalipiwa ikoko. mofu mwaya zvinizo mvula makaripiwa ikoko musalo sango agonda apempena agunda wanu kuti sopano pateka agunda ulendo ndapumula Agunda ulendo ndapupula. ndabwera nanu Ndabwera nenu. kwachabola Amuna zanu. kuti akakudziveni kuti ino agunda pano pata akudziwe. mudzi mumakhala akuluakulu wena Mudzi nokhala akulu wena. sopano ndafika lero kuluakulu achabola Amuna ndafika. Akulu. nyoka inonzani Sakonzeka. sako agonda pano pateka lero sako mchose sako timuone ndi mwana wake kamasula ni beki wanu isi sitifuna kugwira ka mugwira mweka kumchosa ndipakana kumbwezera amachoka poipa tika mchosere banja vumirani ka mangala ndiyanu ati poipa manje tiziwa bwacho tini njoka mkomaro ganzi pakaoma saka tinoziva sekuti ndiyo ili mchola vanhu afuna idziwa ka iri kufema iyo sikuru but iri kufema ka asisi tukida pamwe handei panzi pamwe tiende banja bambona Sure. mangani tikatenti ikatulukire pamoto ikati pamenepa mofu dola ichirei pane moto iri pansepo kana topetulu tikatenda simulira mwana wanu Ayo. mangani pamenepo ifakani pasalo ya blegi tie Zimnewsbeat TV. ko petulu kanjano tione petulu ipenda kule kule ko apa sitaita Uzalaruko ngatafuna kuona kuno ziri kuno. Mangwala
atenge petuliro abwere nayo kuno. Sako pako bata. Ana huyu magarira kurefu. Ayo awasukubuda to alungoona awasukubuda. Sakati mtani tummasule. Ya mtole uswa ya mofu. Tola moto. Maje mukaitira pamuno pisira daleri pamuno julira mishonga zvinobuda era koma. Amusorule bule pa TV. Tunati muone ga mishonga inoswagiona na baba. Muone mishonga. Pamutengani mwika. Uyo sako. Uromba. Ukira bwino. Mushonga wakanaka uyu. Njoka ingene pamene imasuli. Ndaba nalo sota isinyoka ka. Manje petu libwere pa juice. Uya mwaya. Bambo wanga. Ndio mangala yao. Ichipo. Wabvunze Awa hapo. Kaita pale sakafu barazo chini. Oi mata irum amuje awalizali kutorumirira. Bado gazine paduze kwa ikakutisa inyoka hiyo mleta se. Gera naye pa mbona. Nichola wake ena. Ai manye. Duka kwa imanyele. Sakatanga mangwe sa plafini diso tozo evula. Petu. Yes, what is. Isa gairo li petu. Ipse one time. Mozo evula yapse. Noka yenyi. Koi kuurayira momo mozongo iburitsa. Antu kuuraya. Mozongo iburitsa. Yakati tineona kaya. Yafa. Ikatiza muno tinozewana kupi. Bozano kuna. Muneona kabada tatanga vauraya. Iri kuda kutotiza Kama kana. kinyoka yake. Ende yo yakatongala ka. Kazi ndio yake. Manje hapa ya pururu. Nakiza. Wakuchanyoka. Bambo anga simungagwire njoka yana nditi munali kuituma. Amchanzwana. Komaje iwe vape vauraya vega. Amchanzwana na ndawe. Sako ulendo wapita. Zvakwana. Isunungule anditi yafa. Yafa yeye. Yake. Akarumwa minu zake. Wakuchika nyoka yako. Koma boibata si. Nai. Anetsana. Azima mai udzero ndakuno kusarenda. Aina ku. Iyo.
Roa ila nyuke. Aila kufa mofu yena. Uyasha mari utore nyoka yako hii. Aiwa. Iyo. Aiwa asalenda muno please. Sasa ndio mama mtigana nayo mbaye. Koleza ni moto. Batiza hii moto maji. Sasa ndio yamba yani cash. Ndio. Saka pa yao yani mari yao yani mari. Hii dama msina kuirowa hii. Pampa kaiba hii. Ya hii chienda. Tola jina ilo ufukitse baba. Sawa. Ipapa isaipa jina baba kuti ingasitopira. Petuleje pena. Kana mchiti mari yakawanda yao yani mari pazonyo we. Kana 1500. Kana 1500. Muno chika senyi. Ndokuwanda sasa. Yo. Ienda ka. Wateka ulenda. Itaimu utsu usakugumei utsu. Akomana. Ili kuenda iga moto manje. Yabuda moto ka? Itaimusha nyanga isakupulikirei. Newsbeat TV. Usaganyoka. Right. Hanzi na sekuru amusati matanga. Handi masiya zvimwe kumba. Pofambiswa sei? Tunayo nazo. Munayo nazvo zvarini manje? Chero zuva. Saka hazviteri kuti kana maakuuya sezvo hama dzenyu tatodzinyorira dzakutozviziva kuti ndo zviripo. Nekuti zvatakaita ndezvekuti pamwe pamakauya paya hapana zvatakaburitsa nekuti tanga mazuva mamataura kuti no mazuva after 3 days ndobva ndaita sei ndobva ndauya nazvo. Saka takazvimirira kuti at least tizotanga kuzviburitsa kuvanhu mambogadzirwa nasekuru nemishonga kuti mugozove munhu anogamuchirikawo munharaunda yamunenge muita se mugere uyewo zvakare nekuti zvinhu zvenyu izvozvo zvisazonyanya kunetsai nekuti zvinenge zvakuti waita se wandifumura. Saka hama dzenyu ndosaka muri kuona kana hama neshamwari vasina kuti kwewewe kufonera kuti zvatiri kunzwa kana kuona pazvivhitivhiti ichokwadi here hati mapanzwisisa. Asi zvinezvi vakunozviona kuti baba Junior ndo anga ari mabasa avo. Saka moti chii kuna sekuru nezvasara izvi kumba izvi? Asitara ndokuna kuya nazvo. Koza anditi usamboramba. Zvasubuda. Wazvisirei? Ndobvuzo wangu kuti wazvisirei? Chakaita masumudzika sekuru. Saka pomboka kukwanisa kusumudza. Mutonibatsira kuti kuno kusumudza. Saka hama muchaita muchadzudza. Ya sekuru kandigatira ndovaudza kuti vandichenesawo. Sekuru idapererwe. Ya. Pererwa chaiko nezvekutaura nababa Junior. Kuti vanhu vanomboti kutamba ka izvo kaizvauya ega muzo nenyoka yake yaimigira mari izvo kuzoparadza. Alhamdulillah. Isu tunotaura mukoma Robi kuti kutambuza muri akusiko kuita mari. Vachinji manje so muno vanhu akupiwa pekuzokushanda asi vanhu vakanga vabata mishonga yakaipa. So baba Junior ndongoti alhamdulillah inini mishonga uyu handisina kufarira ndaudiki siteleki. Nokuti chitumwa chinosanduka. Munoona kuti vanhu kana chitaura kuti kana vanhu anoita zvegule nokuti uyu angaita zvegule kawo. Saka mishonga iyoyi yakaipa
asi nasi kana yapazika tongoti alhamdulillah unofana kuziva kuti wega inini ndoita sei nemishonga yangu mishonga inotambuza mishonga inosanduka wasanduka wakapiwa kali kapo kachituma sokuti ikaka uchitaula nako kana kakawa kanyengerezi kana kawa kachi noti nyengerezi iliko chitumwa chiliko so ichi chejanji chitumwa chilemerera kudala munhu aigona kufamba umwese iri so chino chitumwa chakuti ulemekezewe saka uyaifamba nechitumwa akaisa kana bachi kana papi kana bande njuga zvali kuda iye kuti aite mali ruite zvafumuka chajavana chaita ropa tiri kuda ropa noti ropa iri aliisira kuchengeta kana wavhisa zvimwe ko zvimwe wakuchengetera chii kana wati handichada nokuti isusu manje paachauya manje tinomutemerera mishonga so pati kumutemerera mishonga apa handisi kumutemerera ndati kuda kuti ndimupe mishonga wekuti akatakura zvinhu zvakawendazve kumutemerera tichamutemerera koma hatisi kumutemerera nokuti asati apedza property alinayo auita bhedha asiya wardrobe unouita bhedha newardrobe kureva kuti imba idatama saka pakana achita so achiripo ka pamushereketo wake saka alhamdulillah indinongoti ayo ngazope apedzise basa rake saka mukuti ndonyoka yamabata nemaoko enyu kumbe kupana mama akuchika yanga itoziva kuti kwandakaenda kwakaishata aitoziva kuna sekuru vane simba saka inini yaitozondifumana kuti inini ndaitora tisinganzwanani maibata sei inini makurire zvaite payauya inini iyo yanga kaura zvaita kuti kana yasvika inosvika takatarisana inozokunza musoro mutarisana iye chitaura inobva ndiramandirizika akataurawo ini kuti chimubvudza kuti ichiti tachawirirana sei iyo inenge yakutanga kusvipa mati masiduwa mashutu mandatisa iva ndabuda panze saka ini payakauya ndakatoinyengetedza kuti ndakatoudza kuti ndakuuraya munhu wani saka yafunga kuti zvemazuva ese wakaiti muda sei ndakuuraya munhu wani ndakuuraya munhu wani saka ipaya ndezoti ndichaitoibata nemishonga ndatopiwa nasekuru ndikune kuibata ndaibata mandaisa mumomu mandaisungirira kubata nemaoko kuti dzvi ndaibata kuti dzvi mandaisa semunhu andaisunga sadaitozoti ikaba ichabuda kuti seku wangu atiti kana vaibata ushonga unodai mudaiswa hapana kwainenda inoramba irimo ndomabatira ndakaita but kuuya maishedza sei ndaidaidzwa sakonzeka bwera sakonzeka bwera ya bwera dzimwe nguva inogona kutowana uri imwe inogona kana kugara muchengo vanhu vakasingaione iripo zvako vanhu asinge chiwaona asi vanhu vatonga singatoibhoyo kuti iripo asi ndaitoziva kuti iyo imi munemuchiona ndaichiiona muridzi wayo painoya nemari pepe maitiona kuti yaya nemari inosvika naye inoita sei kana yaya nemari ndaitozinzwa vamwakanga chivavira kuti mari yatsveta pandakati painotsveta ndasvika ndototora maituma kuti enda kwakati unotora mari kana kuti munongoti ndinotora mari inongoti nhasi hapana mari iyo inobva inotoziva kuti watenzi wanga uda mari inobva yatoya nayo inonotora kupi mari chero kwayafunga unotora unongoda yapo chete zvinhu izvi zvaitika here kana kuti zvaitoitika iyoyi zvaitoitika vanhu vachifa dzimwe nguva kana yauya ndaiteikanoinozwa kana kuti ndakarara ikandiguma ndoda kuti yauya inenge ndinoanza kutonhorwa ndodaziva kuti yauya saka besides kugara mumba kwayaigara chaiwo chako ndeupi yaigara kumba iwomo but yainge nzvimbo pandakakanzise mushonga wangu ipapo ndo payaigara muchiisira uvhu kuti ijiki orit baba jene tozoona kana magadzirwa nasekuru maya nezvimwe zvasara izvo zvizvi ini ndiripo munondifonera tozvinotenga zvifambise sei ndinotenga Newsbeat TV. dziko rukunese makaromba ana nokurwara noufa mirai yatipindurani dambudziko rikukunetsa ndere kuti makaromba ongo makaromba sei ndakaromba ndida mari chida kundite upfumi zvakupi ndakarombera kuchipingi taurai handi kubva pekutanga kwamakaita kuchipingi zvamakaswoita pamakadzoka nemari yamakaita tanyatsokupai mukana wokureurura mazuva ranhasi zvandakanoita ndakanoromba vandadzoka akakudzai kuti kuchipingi ndokune munhu anoita zvidiyani ishamwari yangu ndaitamba nayo kumapurasi kwandaigara
ataenda akona iyi makaona chi charai vamati zvinoita takanonzi takasvika isusu tichapinda musango maenda kuchipinda makaita neshamari munhu akatibatsira wacho saka ndichamunenge maona imi makasvika mukati mukuda chi kun'angai takatida mushonga wekuita mari zvakanzi naiye mushonga kupai mari ndokukwanisa kukupai asi ndoda munhu ane ushingi ini pandati uongo ushingi ndinawo zvacho chaunenge wasangana nacho unongochibata uye nacho makanzi nemusaro asi wanga uri usiku saka chaunenge wasangana nacho chibata uye nacho saka nefamba kwandakanoita ndasangana nenyoka makaenda neshamwari yenyu neshamwari yangu ndasangana nenyoka ndobva ndaibata ndobva ndaenda nayo yanga yakura sei yanga yakura yanga irombeka dai ndobva anoti ndasvika nayo ndauya nayo shamwari yenyu akabata chi shamwari yangu akabata shamwari yenyu azvabasa maenda nenyoka yenyu vana nenyoka iyayo pandakasvika nenyoka iyayo ndakasvika unosari takatopinda mumba zvakanzi ndipe pandakanovatambidza yanga wava midzi ungava mudzi saka midzi uno vandakanzi midzi unosa pakanaka unogara muchikwama kana kuti usasi unovharira mukambiya kana ndakapiwa kemuti sadzituma ndavharira imomo neboti raigara imomo neimwe mari andakapiwa yakaboka so dzekudhara dzedze mari achiri kuumbawo ndakatoichengeta azvadaro manje zvakazotanga kuti ndakatanga dzokutanga makamadzokera kupurazi ndiri kupurazi zvinhu zvenyu ndezvangu ndinazvo zvese pamapiwa daro nhiko yamakanzi musaite ndii nyika yandakapiwa ndikunzi inini pese panoitwa mariro panofiwa usaindi shuwa ndandisingatoenda ndatozenana munhu atowigwa unobata maoko zvadaro ndagara mukadzi wangu wechikutanga tangwa ndaigara naye inandi kubasa asi ndakatongonyuma kubvaita sei mino kuti akabata sei zvinhu zvangu zviazvi asi ndakatondoti pane zvatoitika pazvinhu izvi ndimva ndadzoka kumba kwekwe ndakasika bvudza anazoshanda kuti ndabva nakukwira kukombiyuta ndadzoka ndanda kugara kuchitungisa ndabva ndanodzoka handida kumubvunza ndata sei but anangu engurawo ndimubvunze nezvaindiomera kuti ndimubvunze chataka ndichokuti manje wakatanga mwana wekutanga angorwara haana kurwara nguva yakareba angoita mwedzi nehafu ndobva ashaya mukadzi wamhiri kuti aifambawo aienda kumaposta aienda kupi ana asingazi but panga pane kamwe kamusana katasainga kaiti manje matesi ayo kwabva tati garei futi ndobva kwashaya munhu ashaya kuchitungisa hospital zvadaro ini ndagara paya ndatoati azvinhu zvaayamawana kuti ndizvitaure nini achazvo asi kuhama dzangu hakusina mufaro hatichanzwanani futi amiri kuti akazvionawo sei wakazvinzwawo sei hazvandichaziva ndimba ndakoti saka inyaya inopera sei ndofunga umwe wangu akafamba azvibata kuti andudze nanandudze asi akanonoudza hama dzangu nehama dzangu asi munzeve mangu ndaizoziziva kuti ibasa ndinakazviita but kuti ndivaudza hama dzangu ndaira kana wakati ngatifambe taigona kuenda tese ndango ndapinda musango ndaibva ndatisa ndadzoka kumboita 3 days 4 days singauye kumba kuenda kutombogara kushamwari dzangu ndakatomboita mari vandatenga hb11 matezi yacho saka mota iyoyo ndopatanga zvinoita munyonga mota iyoyo haina bva yasofamba yabva yangoti nanhasi boti ritoriko ndangogara yasaka pasina ranguva dei ndabva ndaura futi mungadzozvituva ndinai pari zvino zvino uyo akaenda uyo akatoenda akatora paakaenda akasiya tichi akatocha zvona ndizvinhu zvako ndakamuti zvinhu zvangu zvipi mafungidziro yako nezvaunofunga nepfungwa dzako iyoyo ndinebva pamaitiza musati marora chitu pamaitiza hama dzaiti chii hama vaitoti iwe ndiwo muromo nokuti bamuni vangu vakazoshaya futi vasina kurwara pandaitoziziva zvese izvozvo ndaitozviziva but ndivatsanangurire zvanga zvisingatoiti ndobva ndati manje ndoita sei
ndatora mwe mukadzi uyu hapana chandakamudza hapana chaiziva kana nhasi hapana chaakuziva pachiri kuitika manje iko zvinozviri tine mwana atokura ati serious kumba haasi kana kutaura kana kufamba kutyo chakunetsa futi akura zvakaita sei atokura kudai makore mangana atongoti ane 10 haatauri haaiti haasi kutaura kwacho ndizvozvo but ari kurwara pandipana kuti zvandakaona sekuru pachoa medipayeka ndinobatsirwa ndizvipupurire ndega kuti umwe zvinhu ndakazviita imimi hamuna zodzokere kunanga yekunoti kunanga ndakanodzokera bva ndanoudzwa kuti iwe wakakasa pakati pakati zvakanzi mandavati sekuru saka ndoita sei zvakanzi chiuya nemari titange panyowani ine mari tinhandisisina futi ndabva ndaudzwa kuti iwewe zvawakabata saka ndakati inini chinhu chacho chaichi handichachoni asi kuti kaka ndakarara inini chinogona kutaura nacho chinogona nguva ndichitaura nacho ndega tikatitochinzwanana chitaura kuti inini makandikanganisira ndakuda mari yekuti kwandidzokechi nemari chandichisina mukoma makadzokera kun'anga ikazi kuti makakangaza zvinhu zvangu hanzi makakangaza chini chii zvanzi iwewe zvandakakuti one zvasvike kumariro 2 zvinhu zvakutatrangu zvikiri mutrani zvigare imomo asi iwewe wakavairwa waona kuti mari yawanda wakudya wakufarisa kuenda kumariro wandakwaza usapindi panhamo plus ndakanzi futi kana uchigeza usageze wakatarisa kumapachi kumadokera saka ini ndakazogeza futi chii ndakatarisa ndakufarisa nenyaya yemari yayo mari maiita sei mari yakada yaikwe kana yawe pasitombeta ndaiziva nguva dzangu dzokuitora pazvanga ndi pamwe mwana ndegara nani kunamo nokuti nyangwe pane zvinhu zvazvikutoitika aifuta kavazvati kwezvikutoitika ndainyuma ndobva ndatonge ndakana kubuda panzvimbo ndakana ndakaenda mari yamutomboti maona iri pasibhedha yamakatombotora makaverenga yanga iri mari pakutanga ndakatora 2000 zvabzvanzi pamari yawatanga kuya nayo unoikanda yenda iyo potanga ndakaita mhiko yechokwadi kanoikanda 2000 yese kuikanda pai mumvura anobva inoerera maanokanda ku ndakaitokandira muna unyanya okay ndaigara kuchitongo chakutsanyimirisa vandanoikanda ndobva yaita se ndobva yaenda yemangwana yowaita kwakatoya mari yakatowanda ndakatotora mari ye ndikatotengawo ndakatotengawo zvinhu zvakaita ndakatonovakisawo musha ndakausa stendi kumusha hazvina kuzvitoendeka but doro chirongwa zvarandinoda paipapo mino chichi chakazongodipo mhepo dzakabva nekupi ndabva ndakanganisa mhepo yaya nokuti mari yanga yawanda asi ndakatanga kuzora kuti zvinhu zve zvachinja ndaizvora zvangu but ingoti pamwe nguva iyi haisati yakwana kuti idzoke mari iyi sikazivi kuti ndatoora upenyu hwangu nevanhu handakuziva izvozvo mai saka pamakaenda kun'anga ikabva yati unofanira kundiripa ndozvayataura kuti zvinhu zvangu zvidzoke yakati ting'anga ikati uya wamushandisa mari chiuya nemari yacho yekundiripa inini ndakamuripa inini ndogadzira zvinhu zvako mhiko yako ndoidzotsa painenge iri chapo chapo inakati handikisina yaida mari pamwe mari yakatoa ndakawanda mari ungati 1005 apa munakana sei nhandistori nhande mari yekenhakutsa mukadzi paaiona mari upenyu hwenyu huchichinja mupa aiti mari iri kubva kuti maenda kubasa pavo ndaenda basa rekubhaisa aka ndiri free market kumbedzanamo inini ndiri chisura ngo nditotamba shamwari dzangu mukadzi mamamuza kuti ndiri free market saka iye paakazombouya achiona yange isiri yangu yange iri shamwari ndakumpedza kuti ndiyo yangu nimusikana nebasa iwewe mari inenge ishuva rukumba iye akagutsara nazvo saka mapedza muri mhuri dzapera kun'anga vafamba vachikubatai kuti ndimuri kureya ndakasingatoende ndotoziziva kakuti ndakandiola kuti izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita kuti kutaura kuno vari kufamba vari kutofamba uzive kuti vari kuudzwa saka ine anomushandi endizvo hatitoonana handende kumusha ndogara kuno vachigara koko kuti handazoisa ndisvika
vanhu vakafunda hatisifonderana hatisitauritsana pafonana papini pa nenawe iyoyo uyu mukadzi makanorora hamuna kumudza uyu handina hapana yari kuziva haasizoti muri kuno kana kuya vateero haana kumudza ndiri kuya kuno nango musiya akadaro kumba iko saka chazokusumudza ichi chanyanya kupushai kuti ndinobatsirwa zvangu ndanetseka nokuti handisi kurara zvanokuda zvati hazvisi kuita hazvinozoona muchemuchi kutorota dzimwe nguva ndini ndatofa kuti ndingazoita sei kusvika kuti mandoita sei nokuti pane ndakatonzi vanoona kwaona kwari kupera chidzwa kwauri tichipedza tokuenda kwama dzako mandoda zvinhu zvinozvikunda sei ndakatega ndimhanye kwaseko ndibatsirike saka makati kungoenda kwama dzenyu munoti hama ngatifambei ndakaona ndakaenda ndiri ndega ndotemwa nedemo walapo mkoba roba titi ndakalomba kunyepa gauye nemushoga wakalomba azvisisa ndochi vanhu vazive kuti kulomba ichi ndokuti akauya iye achingofamba sokuti ididi buli yapera apa mshoko wacho paari kuupupula soko ukabonyokola mwana wacho kumba uko kachati ndokuti uri kurwadziwa nekusalendewo adidi so kana akalomba gauze kana chiri chibhaketi kana chiri chipika kana chiri chibhotolo ndamushoka kaona wakujabudu kanga kari kabuti so akabata nyoka akadopereka akaudzwa kabuti aka so kabuti kako kadzokera paye pakakasanduka usiku paye ende apa anyepa kuti ndangachifamba musango ngataure pachena kuti ndanga ndiri kumakuwa ndokulomba ikoko ndoko akaenda kunolomba gosi chinhu chakasangana nacho chakabuka kubva mumakuwa so munhu akaona kumakuwa ikoko munhu akabuka paguwa nokuti iye anga ane mushonga wekumutsa munhu akafa so mushonga iwoyo ndo akasanduka pamunhu angari paguwa wakafisana nawo iye angabva pakujiswa polichi lokuti munhu unosangana naye ukabate kana iri bedi kana chiri chii iye akanosangana nenyoka nyoka pakainoibata so akazondabata nyoka achisvika kumba akaona kari kamunhu kari kabuti so iye gataura kuti ndakanoromba kumakuwa iyo baba chokwadi anoromba kumakuwa saka inini manje ndinozoti handinyanyoda kupedzerwa nguva handidi kupedzerwa nguva because imimi ndimuda kubatsirwa handiti saka imi makaenda kumakuwa monditi makaenda musango sekunozoti aiwa muri kunyepa saka tiri kuitei panapa sekuru tanga tiri kumakuwa zvechokwadi ndimandakanosvika zvaka chawasangana nacho ichocho chobati sandafana nyonga itoya bva ndangosvika mandatoibata ndabva ndatakura kumakuva iko ndakudzoka kwandabva ndazvanga ndiri kuya kuti ndidzoke kwanandiri kuya ndichisvika ndakasvika wamidzi chimwe atamisa kaita midzi vandamenovaita zvakanditrans wabva wandidzorera futi inini zvandozvinhu zvako izvi saka sekurora kuti mimi mangouya mshonga wacho ndinogona kuya nawo unotaurika zvakuda sekuru atondipe ndotakura sekuya nawo kwacho iye nezviri kumboita sei mshonga ndakautarisa so nogona kusanduka kuita ndogona kumuna iri nyoka ndakarara ndobva ndichitotisa futi takatarisana so asi toti titaurirana tichibvunzana but rimwe mashoko inogona kutadza kuipindura kuti akapiwa kamuti mukomanda kamuti aka abasanduka nyoka anditi ndakabata kabva mumakuwa so nyoka iyeyi kuti mali iuye anditi akanzongosaona chituna so munhu afa mumusha make mumuri make munhu iyeyo ndiye ari kuswagira malika saka iye ndiye akauraya munhu ende lake dai akafa mkazi wake dai malika vanga isina kuivhiringika but apa manje so munhu akafa nguva yacho asina kuenda kumakuwa zechizimba pachibhlanda amati chizimba chake chituna kuti afani kuonana nechituna saka uya anoziva nyaya dzake mkomana mati kana uri mpika amanje so akuye kamuti ndokuti mushonga wacho mukuru akuye kamuti panotoena uno auye kamuti panoeni chinhu chacho akuchisira ndiye polisi chii chiri kumba nyoka kumba kune nyoka nyoka ndiyandotoona nemwe ndakara ntowe asi ndada kuzvitsva kwaita andosikuiona okay saka rufu rwamakaenda nderwa ndirwapa mini nderevana venyu nderwani rwakataura kuende
ndakazoita ndiri mwana manje chitako mwana wangu ndopanda kakanga samiro amene tu baba achataza kusvika palufule mwana wawo ndaana kubvunza nganga kuti kosaka mari mandipa wakafa ari mwana wako ndoita sei ipapa ndakubvunza saka mari ikauya pasi apa pasi pembhedha maitora nguva yepasi pembhedha ndaigona kutora makuseseni zvaza trouble ndozvamanzi munofanira kuita mukadzi akarara samutoti pese maitora pamukadzi akanakana maakambona kuti murume autora mari pasi pembhedha imba dzakasiyana pane imba yanga isingararwe andaikiya sai mukadzi kana muchikiya imba imi anenge achiti mudhii aingoti ndaimuti ndiye vainzi kana chingowe ndaitotsvaira ndega ndasingabonotsvairiri saka kana muri kumba nyoka yona ichichi inomira kudai ichitaura zvanenge itaura pane kuitwa zvinhu kuti ndipindure manje enda kurwa nehana inenge ichichipa ngecho yakamira ndingataura kuti inini ndichindipa imari dzangu nditsoke handina hana sendo ndoitsora ni handina hana sendi ndirongotamuna tova tsuro kana tsuro yangu kana emupaipiri emubhuku kutovhura naye papa saka ndizoto ndishungurudze handichaziva zvekutoita yobva yangodhisapebha mukarara yobva yauya futi kuti iyo nganga chakatevamba mushonga ndimuna nyora idzi nedzimwe dziri apa iri pamhanza yenyora yekuromba ende ndakatemurepo pachest hadhi ndezinyora ndidzanze kusimbisa nini nokuti ndite mari yacho ndozvandakauta panguva yenyu makambofara nemari aiwa ndakafara nditofamba nemota yangu hb11 stan chitova murungu singapino mabhawa imanga maitoda anotura yacho nanatembera taitosvika nemura tichitomwa doro kweso mafoto tichitomwa tichitosiya mabhawa kuchitongesa ndinomira kwarara tichitopinwa mulist mese mwene imi makafirwa nevana vaviri sokuta vamaita ayo i3 3 nechifua saka zvamakamboita ndezvipisa baba makazvitsvaga makazviona kuti maitozviziva kutoti nenyoka yenyu maitaura zvaita famba sei nenyoka yangu taironzwanana pane asingazoziva kuti ndichasvika pakutena zvinhu zvezouraya vanhu izvi asingatosizive manjipa but payakaona kutanga ina kuudza here kuti haina yanga irizi wechipiri haina but one afa pechi3 mukadzi mukuru pandakazoziva ndopainga kutenga upenyu ndotasanzwanana nenyoka yacho yanga yakuti chipa dzimwe nguva ngona yakangoita hasha yakangotsamwa nokuti ichi ndaizo chinjongo chaifara zvokuti nipandaive ndaigona kufuta ndaigona kutaura naufu ndaisa pasi pamupete papo ndoona dzimwe nguva pasisina ndaitopinda ndega saka ini ndakada problem kuzosiya kuti makii ndakangana saka indifama akafunga kuti ndakuona kuti munei mupaimo mumandonzi mwaidzi ndopa zvakatangira zvinhu zvese saka izvozvo makaisa upfu iri kudya haichatobvume zvese izvozvo yakubvuma chii amene kuti urarama nei hachichazive munodi kubvunza painouya ndakaibvunza akaisi kudaira hatisi kunzwanana haisi kudaira imimi yakakutaurirai kwamuri imi hamupindure mnemuchicha imi mukataura naye haikupindurewo kuti ndakakutadzirei taura kati igazisateka tekuwirirani haisikuda zvisezvo iri serious nokuti ida kundouraya vanhu te papa azvidole because kana zvakubata bushe bushe mutongonoti kutaura vanokutemba vanhu nedemo ukaona munhu asvika pakadai paipa kwemimi nyoka ingaingokura yakazvivei ndakutokumbirawo kuti ndakakanganisa zvangu pandauda kuraramawo zvangu aiwaka imimi hatiti pamakaenda kunotoromba makanzi mune chivindi mukati ndinacho handiti ende munacho zvechokwadi kwete ndikachikuita chivindi nyoka yenyu ikuuraya ingwe udzai kuti shamari takatamba zvakakwana chindiuraya makauraya ndivamudini makauraya vanhu vatatu ndikutopatya manjipa mukutya chii kutaura ndinotondouraya zvesho ndodati kuti ngaikokuraya kanhama iperi
ndakutokumbirawo nditowo zvimwe ndichena hangu miri wangu ndakatadza hongu ndada kuti ndichena hangu ndingosara nazvo ndakaita izvozvo. Ko makauraya woti vana venyu tomboti iukuya makati ko hama unongondiregererawo semunhu akatadza. Muzoregerana nehama idzi isati akakuregerereya kana muchikumbirana kana dai zvaitobvira hama dzacho dai dzaitozombouyaka musati maya nenyoka icho muzoti vanokuti nyoka yokuuraya here kana kuti mubatsiro. Tinoti kana vakati ngaikuurayai havo chikwanisa kutaura naye ubweudza bhozi chamutararamira chii makafara mari makaita makafara makadya vana venyu chimwe umwe upenyu wamuchada ndeuri gochakagocho iwe umwe wamuchada ndeuri baba ndada kuraramawo svika pano mamwewo ndachemberawo zva saka nganga yacho chiri kwezvozvi pane zvasandadzoka ndisati chiri kwere handanengwa sandadzirwa ndisati chiri kwere koishamari nyari kupiwa makanoromba naye ari kujumbu kujumbu maso plaza zvake zviri kuita but pavo pana vana tapesana nezvatakaita handina zuruba rikufambira futi kabva tatongosvika kwatakwabva wapera asi zvake zvaitawo zvaita handichaziva mazuva ano ndasanga zvitsikeko asi taima yacho maitofonana muchinodya mari yaitogona kukaita mataitongoita yake pamberi tichienda kwataienda kana naariulinzi taitokuenda kwese akakuudzai musataureresta akakuudzai kuti kuchipinge kune n'anga inoropesa ndiani mumwe mudhara kuchimalawiso yakatitaura anga ari chigure takatopindawo zvigure ikoko umambo zvigure mamasvika nanhasi ndiri hangu ndechigure ndeyakatiudza kubva taenda takatomborasika tasvika masi imimi ndiuze muri chigure handiti makaenda kuna sekuru ava mukavati muruda mari nyaya yakatanga sei kuti muzosvika pakupiwa adresi yekuenda kuchipingi. Nyaya yakatangira pakuti ndarawo angari manager paburaza saka kuzigura angari kuzigura saka suti enzwana naye plus kwataishandira ita basa rero ndati sekuru handinoda kusvika pamura ndopa wakatanga dasi kuti tsanangura takagara tatenga zvinodoro zvedu takuti mwana tatenga doro pa zvanzora mangwana okay mangwana moza pedu teka tutaura tatoenda bezvo tatapanzwana wabva tonyora madress number takatofona tisataenda zvanzi awo yaya takaenda iri friday takazodzoka sunday zvino zvakatika musi saturday manero vamaswe pinda narenye yapera kaise kuti aiwa yapera takabira kweproperty inosumudzika property kana sekuru vakakugadzira sekuru vakagadzira ndosumudza ndonoya nayo saka mudzimai muchamudza muchiti ndokutanga kanori ndomunogara naye kana vabva vakakugora itozozvona vava pamberi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV